kule. Masira se. Iyo shamana. Ndaswera sese kuru mudi. Ausona ndaswera. Nayo BSG studio yenye. Yadi BSG studio. Nangoti munayo. Ndinaye ndikende kuona. Ndikuna ngeti nayo zvauri ndinaye BSG studios. Yainde epineo. Umagoni ndifundi umwera nazinda naise kuru. Iyo wazowane zvangu here kana kuti uri kuita nezvangu. Wabva kubasa kwako kuti uzondirwa muno. Sekuri ndi muchona ndauya kudai zonaka. Ninyaya yandinayo zinaise. Une nyaya iwe. Watadza kuita nyaya yekubasa kwako. Uchimirira kuti azoita nyaya yako muno BSG studios. Ndati watadza kuita nyaya yako iwe. Kubasa kwako. Uchimirira kuti azoya BSG studio kuita nyaya yako. Usiyane nini? Vasikana vese nevakadzi vese vandakada navo. Maoko ukatarisa anenge ari black, musoro unenge uri black, makumbo anenge ari black, dumbu rinenge riri black. Asi kana tuya kuno kuzvidzoka zvinenge zvakatsuka. Chiina izvo kuti unopofamba sei? Iwe hauzvizivi kuti tara inonaka yakupinda mutaundi. Vatichiise kuno? Tata hauzvizivi here kuti tara inonaka yakupinda mutaundi. Edha wabva kumaruzevha, wabva kucholocho, wabva kupinda rodi dzekugurira pateka. Ukaona tara yakunaka yakupinda mutaundi. Hauzvizivi izvozvo.